Guys, live yangu yadona nsanda edha varume. Live yangu yadona nsanda edha varume. Na ipane muna angofona pa yava yadona. Pane muna angofona asina kuona live ndofunga. So yava yadona. Pane muna angofona guys live ndobva yadona. Charity Gwirise, how are you? How are you? Right. Varume muripo here apa vakumumbotiudzawo kuti pamunoenda kunochita paya. Ndiyo kuti ndompa mubvunzo chezvo zvakanaka kuti varume panenge vaenda kunotanga kunochita ndo kutanga kweopen marriage here. Toda kuziva kuti pamunoenda kuchihure ndo kutanga kwemarriage here, kweopen marriage tigadzirewo. Tizive kuti tatove muopen marriage tochitongoitawo. Hanzi ndikufonera pauchinamba. Andine imwe namba manje live iyo yamunofona phone yamunoshandisa tama live ndiyo yamunofona ndiyo ndikutsa live. Wena mozofona panisha uya neimwe live ndogona kuadd ado. I can add you tendai. Fona amufoni. Mukatongofona inodo. I'm trying to add you. I'm trying to add you tendai Peku. Peku, I'm trying to add you. And the network. Iri kunetsa. Iri kubamba. Network iri kuita here, iri kunzwika here guys. Network iri kunzwika here network yacho. Iri kunzwika here network guys. Iri kunzwika here network. Handisi kuona signal. Iri kunzwika here network guys. Saka isi kunzwika. Network iri kunzwika here Francisca. Tendai ndikutaka kuadd. I don't know. Send a request. Send request. Send request. Well, iri kunzwika. Hanzi bado jamba. Let us say network. Yanga iri right one. It was okay though. Hanzi iri kunzwika right. Send a request ndikuadd. Send a request. Naye vanhurume uyai kamujoine apa mutiudze kuti aufa. Uyai mujoine mutiudze kuti aufa. Kana anoda kuaddwa zvake, anoda kuaddwa. Kana ane mubvunzo, bvunzai tipindirane. Ane mubvunzo, bvunzai tipindirane. Tichara nyaya dzewanano idzi. Bvunzai mucomment section imomo mutipindirane. Bvunzai mucomment section imomo mutipindirane. Bvunzai comment section imomo tione tipindirane guys. Bvunzai tione. Alright, I said request. Let me try to add. Right. I'm adding you. Right. Tendai, hello. Hello, SIS MELLY. Did he say?
Ndiri boyini. Hey, what do you have to say? Oh, ngoti nyaya muri kutaura iyi Sis Melly neyandoda kutaura zvatisiyane. Ndine dambudziko rangu randinawo saka ndaida ngosheyawo nemi bhosi ndakaremera. It's okay. It's okay. Okay. Zvakaitika muzuva ndezvekuti kuti that was on Friday. Danano naNhingirikini naSamuel wandaidanana naye. Saka ndakaenda kuona musi weSaturday as a second time. Saka ndakatenga foni yangu nyowani. Ndakaitenga musi weThursday pandakatambira ndobva ndatenga foni yangu ye3.5. Ndobva ndaenda kuona ndinayo foni iyi. Ndakabva ndaidownloada WhatsApp muAckermans mandakaitenga. Saka ndasvika kumba kwake ndakasvika tikatogara kusvika kuma7 ndobva ambobuda. Iye akabuda akazodzoka kuma9. Adzoka ipapo ndobva tarara. Kuma11 tandiri kuPretoria uko ndobva tapindirwa nembavha. Asi mbavha idzi dzakangotora foni yangu chete nebhegi rangu. So I'm thinking maybe it's an inside job. Ndiye mumba umu manga mune chimwe chii? Mune TV plasma Sis Melly. Mune TV neodrope mune zvimwe zvinhu but foni yangu ndakarara ndakaisa patable iri paside pebhedhi. Foni yangu chete ndoyakambobiwa. Yakainambobiwa Sis Melly. Nehandibhegi yangu muhandibhegi mangu mamune 900 ndochange yandandasara nayo. Ndiye anoshande munhu wako anoita construction Sis Melly. Usacheme, sorry, but ndiye akakubira, ndiye akakutumira vanhu vake. Ndiye ndatema muri muno muSouth Sis Melly. Ndemboda kuti mumbotaura naye direct pamunodzoka Sis Melly. Ndambota ndikufunga zvangu kusataura naye ndimbloke but handikuda kunyuma but ndiye Sis Melly. Ndiye kana noti hazviiti kuti vanongopinda vose mufoni wotora mbavha dzinotora mafoni ose kono kuti foni vanotora mafoni ose vakate even communication kuti mufonere mapurisa. Ndarwadziwa Sis Melly. Ndadzoka zvangu kubasa masleep over ndarwadziwa Sis Melly. Saka iye akati chii majiki yatogwa foni? Mati akati kudii foni yatogwa? Achanzi my first time asandambobirwa plus muno muNhingirikini muPretoria mbavha dzinonetsa ndozvadzinoita mbavha. Makapindirwa sei? Vanhu havaziva sei. Ende pagedhi penyu apa paroratidza kuti pamba pakavharwa ende paroratidza kuti parara pasina ukiwa. Iwo ndiwo akapedzisira kupinda akati handisiri ndega panapa panopinda panomwa vanhu vakawanda panapa panomwa doro. Ndakabva ndangodzoka naikola makabirwa sei nhai tende akavhura dhoo pakabiwa sei? Vakangoerekana vapinda vakavhura dhoo ranga maonero angu kadhoo ranga risina kukiyiwa iri bhozi rakavhurwa hapana pakapwanyika kana pakaita sei. Ndiye akasiya avhura dhoo. Manga muri pimi pakavhurwa dhoo? Takatorara tirimo pamubhedha muhanu machona mukatovanzwa vachipinda. Pavakapinda ndakamuka ndikascream akanditi chii ndikati mune vanhu vapinda mumba. Vakangosvika vakananga pamba nefoni yangu nekahandbag ende foni yangu isina kana chinhu yakangodownload inyowani Vivo Sis Melly. It's new 3.5. Ndiye aiwa ndiye ndichakunyorera information yese kuWhatsApp ndikusendere marisiti munyatsoona zvandiri kutaura Sis Melly. Ndiye ndiwo vakomana makasangana paFacebook takasangana paFacebook. Ndiye kuPretoria kupi kwacho? Outrage view. Hanzi outrage view nangu handizoenza kuziva. But matsananguro ari kuita ndiye akakubira. Matsananguro ari kuita ndiye akakatuma vanhu vake kuti mafriends ake kuti muye mutore foni ndofunga ale wallet yakanga yatombovhurwa mukati akaona kuti mune kana 900 karimo. Foni yakatona tikanotengesa tinowana kana 2000 ichiri nyuwani. Ndiye irota 3.5 Vivo Sis Melly latest ndokusendera izvese munyatsoona kuWhatsApp ndasenda kugroup remadiaries eloya munyatsoona ndasendera kuna kwadi kumusungisa usina proof Sis Melly zvangondibata ndosaka ndati nditange ndashare pane vanhu kuti ndimbonzwa kuti vanhu vanoti inono musungisa ganimbobvisa uyo atikwanzwa kamama vanondisipongile bva pano inde uko kumafira kurevako. Sis Melly ndotaura nemuvindi wangu adzoka. Sorry mnin'ina, sorry. It's okay. Alright. Sharp. Alright. Zvakaoma. Anyway, maona varume ava ndiye akapa mabhuruku ake information kuti ndine munhu handina maiwana mijolo iyi.
maiwana mijolo iyi apa tichero mapurisa anonyatso kufungawo nyarai kuti unongo panongodobiwa foni 1 chirudzi iye akabisa foni mapurisa anofungawo anotoonawo mapurisa jolo yanenge ichiita gaiisingazivi vanhu zvokusangana paonline izvi mukonzi kuyai kunoku motoenda izvi muchaurayiwa ini kuurayiwa kuchekereshwa musoro chaiko munochekereswa musoro guys umaslipini kwamunenge muchikonzi uyai kunoku mubva matoenda musingazivi vanhu munourayiwa guys mukana munhu achigona kurongera kuti utorerwe foni chaichai what more can you do munhu akadaro zvakaoma ndamubvisa right ari paine umwe guys ada kujoinawo life arida kumboya panapa ataurewo nyaya joinai kalife guys mutiudzawo chii chikuitika arida kujoina life ngasende request ambopindawo sendai request guys muye timbotaura sendai request zvogwadza abva ndimadhumbi atenga poni yake 3.5 mai mwana 3.5 yakawandisa mari iyoyo kunana madhumbi munhu ongoba just like that. It's very wrong, very wrong. Murume marave newe murume. I'm adding you kwanzi nyaya yenarosa nyaya yemunhu akabirwa foni aenda kusleep over plus achimbotaura nyaya dzechihure chevarume vedu kuti varume vedu vanohura musatiudze kuti varume vedu vakura mahure tozviziva regai vahure vafe ikokoko regai zvihure zvifeni ndiri bright ndiri bonda vatane jara ndagwadziwa ndadii ndikana ndazonyanya kubatika ndongohurawo ndiri kwane ndiri I'll just hura ndiri kwane ndiri ndonyaya dzachingotaura panapa nekuti ari chinonzi marriage chii chinonzi wanano chii chinoitika marriage varume vanotongohura ndachitaura ndonyaya dzachitaura panapa pane live yekutanga kana sikanyise foni yakanotengeswa kana 1000 yakanotengeswa I'm trying to add uyu asi kupinda ufira chinoendeswa kuedha mumwe inoendeswa kuedha mumwe yakanotengeswa 1000 foni iyoyo ite zvakaoma lutsva kuedha mumwe uone hello hi babes Hi, SIS MELLY. Ndiripo ndikusama doti na camera off handisukuzoti ndobaya pavi. Oh, okay, right. Apana, Muri sei? Ndiripo zviri sei? Ndiripo kuri sei kwekoko? Kuno kuti ringodaro wena. Right. Pari kutaura nyaya chero nyaya dzinongoenderana nedzemujolo. Taura tipe nyaya. Uri kujolana niwe mazuvano. Who are you joling with? Ini na angu mazuvano handina ndikutozwa gawo. Tsvaga. Kwamaite muchaita live yekuti mutisanganise timbononga makazodi. Kundozve zombowanikwa zvenyu plus nechingoti ko iwe ndiudze wakaguma kujola rini? I think abandane 11 months ndiri single. Uri single? Kuti chakaitika nemujolo wako kupedzisira? I think yangu munoiziva ndakambotaura kudhara kumashure. Chigara chiya. Nami makawanda kanezvinazi kuti ndeipisha. Iye zvimereji zvenhema izvozvi zvekuti murume anosanga kukuhurira apa chimereji chave chiri chenhema futi. Mangosangana mukagara mese. Saka toita mwana. Saka mune mwana mese muchoita mese. Ari kuchengeta akazi. Haiwa mwana ari kuchengeta zvake. Kudos. Yakachengeta mwana ikristo zvirino. Saka iwe ndio usati waita move on. Wakamira kudi uri kufunga anodzoka ikana kuti uri wakamirire. Why are you not moving on? Kana kutoshaya sisibeli chaiko. Nemabasa edaya maybe inyaya kuti most of the time unenge uri kubasa men. Kutoshaya chaiko munozva. Alright. Saka une makore mangani? I'm turning 25 muna September. Saka chitoburisa face manje. Takutoda zvokutsvaga. Burisa face. Apa ndiri kubasa zvandakatoita azvitombobuda maybe. Usatiburitse uona manje. Zvakanakira manje munhu anokunyenga achitoziva kuti uri pabasa rokuita matubeka hapana problem mangwana anozoziva kuti ndozvauri. Pane kuzonyenga kana makaisa mafiriti enyu kuseri kwemusoro mousangana kutanga kuchinja mind. Burisa face yako. Anyatsokuona
ndiwe ini varume kana ukauya ukanyenga munhu wangu ipanapa make sure kuti utomona ndo zvaari kana uzomona nemakeup usishamisipe budisa face yako Sisi Melly. kubudisa face chete pasina alright kubudisa hembe dzechimadumbedzi Kozvino zvazvigoneke Sisi Melly. hauna confidence hauna confidence because hauna kuisa makeup jaira kuisa kuchibuda usina makeup yako yoyo jaira uri kubasa here Ndiri kubasa. jaira sometimes kubuda usina kuisa makeup izvozvidzi Pakaipa Sisi Melly hazvimbobuda muti. handiti haiwa ndinoona unozodzoka next time kana waita makeup yacho Right, ndinoda kungotaura nyaya. Ndine friend yangu akashaika nenyaya yemujolo uyu. How? Akamwa poison akafa. Rini? Zvakaitika 2020. What happened? Anga nemumwe mukomana waidanana naye. Saka anga atone nhombo because mukomana aimupromisa kuti ada murora. Taitoshanda tese mukomana yeye kukambani yandakamboshanda ndisanda kuita zviro zvemadhomeji. Ndiye anga atori manager. Vaitogara pabasa iye nemusikana wake. Saka mumwe musikana wataishanda naye mudhevela akabva atanga kudanana nemurume manager achitoziva kuti munhu uyu ari kugara nemukadzi tichitoshanda tese. Saka uyu akabva enda kumba kwesister yake akangotiudza kuti ari kumboshanya tese taingoshanda tese because anga ari munhu anga ari open zvekuti aingogona kungotaura anything patiri tese aingoti trust but takanga tisingaziva kuti pakuwanda kwedu pane one aidanana nemurume wake. Atoenda kumba kwesister yake tatochaisa pai uyu atoenda kumba kwake vanhu tatoparadzana. Saka uyu musikana mudhevelo uyu akazosara achidzoka manje akapinzwa mumba namanager. Saka uku hamenoti chii chakaitikawo musikana uyu akabva angodzokawo usiku ihwohwo kwakutosona uyu musikana uyu watinoshanda naye akarara nemurume wake. Iye hanzi hapana chiakambotaura akabva angobuda bva aenda kumaketi bva anotenga apple rake bvaisa poison. Bhaadzoka bhaagara amenoti akaisa poison yerudzi akabva agara pagedhi hanzi bva atanga kurutsa panga nenhumbu akatanga kubleeda. Murume wachona ndipo paakatozodedzwa nevanhu munhu akatoendeswa kuchipatara kwachona hanzi vakatora time vasati vamubatsira vachitoti ngaafa handisi amwa mushonga wega otherwise dai akaendeswa kana kwaprivate I think dai akasurvive. Akabva atofa. Murume munomuesei akaenda kumba saka akatozotakurwa bhodhi yake akatozoendeswa kuZimbabwe and avigwa murume uyu akabva aripiswa akatoripa avigwa musikana uyu mukomana uyu akabva akonsinya achidanana nani nemusikana waakawanikidzwa naye but hazvina kana kutombolasta zvakangoita maybe 2 months vakabva vatosiyana because murume manje anga akuchitanga kublema musikana uyu kuti iwo ndo wakakonzeresa kuti munhu wandaida afe. Ndizvo zvinoita zvakumbackfire manje saka nyaya dzemujolo idzi mawani. Mujolo uyanyisa saka tiudzewo nai Sisi Melly. Saka isusu tikuda kuroorwawo vamwe aino kuti kune vamwe vakaroorwa vari kutoda kubuda mudzimba kozoitawo vamwe like isusu tikuda kupindawo. Saka zvofambiswa sei tongoita zvemujolere tiri kunze kwatini tiri like munhu anenge achingoitawo yake yochitowo yako kuti upinde ini mumarriage chii chiri nani naisisi Melly? handizivi iwo depending but mukadzi wese kana waona munhu hazvire kuti varume vese vakaipa cha unogona kuwanawo varume vakanaka pa10% yevarume vakanaka vanonzi vakanaka vaya vari perfect variko unogona kuti handaki kwamuwanawo andiona asi iwe uri mwana 25 wandika unogona kana uchida if you feel like unoda kumbopinda marriage you can be in a marriage unoona wega urimo usafananidza marriage yanhingi neyauchanopinda iwewe andiona just go marriage uine positive mind yekuti marriage yangu I think madzidza zvakawanda musati mapinda marriage so pazvinozouya it's not going to be a shock to you and some of them you know how to handle because munenge muchidzidza everyday patishara papai andiona saka kana kuti ungoti ndoda kuti mujolo nchingojola nanhu akasiyana-siyana kudzoko chindakupa munhu 1 unogara ipapo
handika uchiona you can be unogona kutove happy pamunhu wani ipapo. You can be very happy pamunhu wani zvokuti apa wamuka waenda apa mangwana apa wamuka haina ndosviko handingakurudziri izvozvo. Oh, alright, Sisi Melly. Aiwa maita. Okay, maita basi. Saka muchazoya rini neprogram ye-dating tigononga. Kuda pane time chaiyo. But ndouya nayo this week ndinoita heti. Oh. Okay, then changomirira ipapo, right? Alright, iripo sharp. Okay, thank you. Sharp. Mwana wangu aramba kuuya neface handina kugadzira face. Achauya pa next time akagadzira face yake. Kuti anongewo tichofura bhero racho. Imi varume vari pano. Ndokumbira kuti muye kuWhatsApp kwangu vari kutsvaga-tsvagawo. Uyai mugare manyoresa mazita. Tione kuti tikuita program tikutsvaga vakadzi vangani. Uyai mugare mataura Sisi Melly mupa program. Sisi Melly ndione kuti ndinotouya ndine vanhu vanozati tine vanhu ava muchipinda live neface. Zvazvokuuya muchiita zvokufona munoedha panhingi apa. Munyasopinda neface yako munhu achisarudza muchinongana muchisarudzana. Garai mauya kuseri tione kuti varume mungaita vangani. Andoona kana usiri kuda kuya neface yako usagara kwa uya uchinitambisira time kuseri. Don't come. Hanzi windowe mujolo program. Anoda kutsvaga haana kaboyfriend, anoda kutsvaga kaboyfriend. Haana boyfriend saka anototamirawo vamwe varingoita varingodheta vanhu pasocial media. Dzimwe marriage dzirikutofamba vamwe vakatoroorana, mamwe marelations atofamba zvakanaka vakasangana pasocial media. Hazvina kuti social media iri bad though. Kuna makatosangana vakatogara zvekuti pasocial media ipapa. Varipo vakatogara vakasangana pasocial media vatoripo vandichoona. Saka it's another way, it's another, these are other platforms as well where people can meet and connect. SIS MELLY say Tembekile, how are you? Right, Alpo Romada right, can go it sincere tone. Hanzina Fini Jole is turn off to be in relationship. For kana only had to break which angobva mukupiswa nevarume ava Vini. Zvinonetsa asi unozongoenda pamberi apo wakuda futi. Hello dear. SIS MELLY muri sei? Ndiri boss sense say. Ndiri boss wanga. Manditeerera kubva mumatanga pekutanga SIS MELLY saka handiti matara mukati tichida kuti tingodiscusawo. Saka ini ndinoda kubvunza hangu pamataura namhonzo muchitaura muchiti varume vanohura and hamuzive kuti vakadzi nevarume vamwe vari kuwirirana kuti chii mudzimba panyaya pakubatsiridzana like. So ini ndachida kubvunza kuti saka isusu ina hangu ndaneti ndakazvara mwana ndakutenda 30 years mwana wangu ane 12 years. Pandakasiyana nemurume wangu first marriage ichi kusvika izvezvi SIS MELLY handikunyeperai, handisati ndambonyengwa nemunhu ari single anoti haasi married. Vanhu vese vanenge vachingonyenga vari married. So ndinoda kuzivawo ipapo kuti pari kufambiswa sei, tiri kuita sei, chihure here kana kuti tiri kubatsiridzai here kana kuti isusu ndisi tiri wrong here. Ina hangu handizivi, ndada kuziva kana ukatonyengwa nemunhu achiti ndiri married handitika iwe utoziva kuti atokuudza the first thing atokuudza kuti ndiri married handi kureva kuti atokuudza kuti asimbonyepa varume vacho kuti handisi married, vanototaura kuti ndiri married. Right, saka iwe utozviziva kuti munhu ari married. Saka what do you expect iwe ipapo? Ndo zvandinoda kuzivawo SIS MELLY ipapo kuti unokuziva munhu atokuudza kuti ndiri married kureva kuti nditori married saka handisi hapana zvemarriage nditori married. But zvikatofamba mushe ndopapi pabarika kabna SIS MELLY zvikazofamba hazvo ndo panotangira barika. Ndimbondiudza ameno kana pane zvemabarika pa ndimbondiudzawo murume ane mari inokwana kuti anotabarika mazano ndiani? SIS MELLY varume vane vari rich ava because munhu anoita magirlfriend 3-4 anenge achivachengeta nei. Magirlfriend ane mazano asi wari kutopa varume mari here? Ina hangu handipe mari, unotondipa mari ndiwe. Ewa saka handizivi kana mazoti henyu mati muda kunopinda pabarika ewa isusu who are we to stop you kuti mati muda kana murume wacho ari hatinoda barika maiguru barika. We are discussing. Ndikutaura hangu asi chino pachoti muri kubatsiridza henyu vana maiguru kumba
chinge chingori chingure maini vana mai guru papa vanenge vachiramba nokuti vana mai guru mina ndimbokuudza zvoita vana mai guru ava vana mai guru ava vanomboramba nemakumbo zvokutodaro zvoti ndakanetsa ndasina ndichita bhizi ndasina ndichita aini makumbo angu ari kurwadza ndakamira ndazodai andoona murume anombopedza vhiki 2 weeks pasina bonde imimi ndo pamunenge muripo maji ndo paanouya kwamuri paya maji andoona kusanza kuti kwamuri musvika 1 musvika muchitongovhura. So on the other side we are helping each other and it. Obva adzokera kumba kwake. Hello pane munhu ari guys musafone pafoni iyi guys ndiri palai pane munhu afona ndichatonzwi Cynthia. Hello Cynthia hello midway right mina ndikudonedza udzoke right chidzoka nokuti ndasingasakunzwi pane munhu afona saka yanga ndasingakwanisi kunzwa. Dzoka tinzwe chidzoka tinzwe ndo zvandataura zvajina muzanenamo kuti munya dzerudo idzi munhu nemunhu ane choice unoona kuti uya toti ndogona kupinda mubarika itori personal choice yake yekuti atozviona kuti ndinogona kupinda mubarika antoona saka it's all about personal choices andimona atozviona it's all about personal choices atozviona kuti ndo mandoda kutopinda mubarika imomo ndo paatoona ipapo pane mwana kuedwa here pane mwana kuedwa here guys pane mwana kuedwa here hanzo mwari kwangu vakanamirana zvivarume vanezvi guys pane mwana kuedwa here pane mwada kuedwa here ndikuedhe kuvanhurume mboye ukatinzwe nolina hauna green button and it's like vanhu vese vasina magreen button vamwe vanawo hauna green button nolina hauna green button buda udzoke ndobva palive inoyi ukodzoka anoda kupindwa edai sendai marequest tione anoda kuedwa sendai marequest kana kuti ndopedza zvangu ndochaja foni yangu tozodzoka time hanzi but then iye anenge achida barika but not everyone can be conjoined into a polygamous marriage so unenge uchikunza imba yeumwe munhu ndizvozvo noti mukadzi anenge asingadi kusheya hapana vanhu anenge achida kusheya guys but varume vacho vari kungozvisheya vega saka ri hamene ikoko isu tikazozvisheyawo vasazocomplain seizvozvi guys ndoda kunyatsotokudza nyaya yekutoitika guys mufunge dai mazodzoka tadzoka kumabasa isu vejoni no don't worry ndichazodzoka time hame madzokera mabva kumabasa time nenyaya yemasvikiro enyu n'anga dzenyu dziya n'anga dzenyu dziya neumwe munhu ane nyaya yake wandichauya naye ndichine pane mwana nenyaya yakewo achakudzaiwo nyaya yake saka ndizoya navo time regai ndifane kuenda hangu guys regai ndiinde izvozvi pana vamwe baba vanogara paopposite apo guys pano apa pandogara baba vamurungu so baba vamurungu baba vandinetsa guys kundida baba vandinetsa zvokuti dhuma imwana kutoninyaya kudai kudotisa kumwe nototaimira ndingovhura dhoira vanenge vakatomirira maimwana murungu saka guys mati todiko isu how far toita sei guys how far toita sei pane chimudhara chanetsa apa guys hachisi chimudhara strike chimudhara bheta anomaona chimurungu matoita seko guys todiko tongoita hedu open marriage tapinda manake Francisca manake chaiwo machena chaiwo tapinda manake manake anenge apinda kufamba neraki kufamba neraki kufamba neraki guys
kufamba neraki guys kwadzi yufa vanongoita tu nai zvine basa rekudzi koita one wekuafrica one wekuno kuzvine basa rei kuvanoudzi nani kwaichema hachine inenge iripo lonora inenge iripo because isusu mazira edu hazvichaiti kuti kana toda kutanga ona nemunhu asina indakambobva uko ndichishape life ndikaumba ndotanga kuumba futi life aiwa kana iko zvinobva kuwana nemari ndiona kuti haufa kwanzi vandoda kudarika masimu saka matindozama ndoone ndomboona here kuti haufa vane chirori vane chirori guys vane chikombiso chinenge chiroriso kwai vane chikombi chinenge chirori chandakaona so vane chikombi chinenge chiroriso vane business ravo toona ngotamba hedu tichingoseka navo tichingotamba hedu navo tichingoseka navo kudai tichingoita hedu zvekutamba yes kwai siyai isisi ndichasangana neheadline yakanzi sisimeri vakugara vakarogwa nemurungu ndichasangana neheadline mastreet sisimeri vafunga kunyengwa nemurungu kwai chidzoka isisimeri iwe tsitsi kudzoka kupi imbomira izvozvo chauya imbomira welcome vati imbomira pana chimudhara apa guys chiripo chinge chiri kuti ushavire kudyiwawo inenge imhosva yangu iri guys chiwandi my fault changoita uchavire kuda kudyiwa saka ndidi chikuda kuzama kunditengera anochoda kuti chidliwe kusvika papi chino ndochikuya kai ndochidla ndikachikuya ndikatoinda kuzimbabwe kune rechirofa kuafrica uko kuna ndangoita shavire kudliwa mudhara nguva ino kudai hazi kuti ndochipedza ai ndavena tata aiwa ava vasi tata ndifadza chaicho bhozi imurungu vheti murungu piu kwai naunitidzoka isati maita chura iwe zvokuingiredi zvosara kuingiredi rege zvangu kuti idadi isiye guys ndakwira ndochidla chikasara ndochidla zvokuti nacho chinosara chitara tivade kuafrica kodliwa munhu ndachidla chimurungu ichi chosara chichema chichiti bank balance kudai wanike masara ma00 ndadla ndarova pasi ndaindai ai izivi manje dzisi aiwa zvakaoma kaichirega ndinde tombaa time muisa mafoni enyu pachaja ndika muisa mafoni enyu pachaja ndikai ndimbopedza apa zvandikuda kuita ndikumbotaura nechiboyfriend changu icho chimudhara chiringodongoda next time ndichakuitirai video ndichakuitirai live ndiroirekodha ndoiisa apa muone zvachinge chichiita chimurungu ichi ndoiisa apa nemuchiona zvose anmon kwachidzoka ikumba mbomira tino saka ndizokutaridzai saka guys muswera zviri bandika tobatana time muise mafoni eni pachaja love you guys